Makadi makadi kese kese kwa muri kusangana kwa tubita mochirongwa behind bars. Apo tinonzwa hurukuro dzatinoita nemasungwa vari mumajere akasiyana. Ndiri kuchikurubi maximum prison muguta reHarare kunowanikwa vasungwa vanhu vanoranditika. Iko zvino ndina Wellington Maposa. Wakadi ako Wellington? And right, Wellington ane makore mangani? 31 years. 31 years. Kumusha onovo? Ano kumashungo ne kuinyanga munonga. Onova kumashungo kwa chivi. Right, imosha ye yakakunza kuno kujere Wellington. Sha yakandudza mujere ndiye. Meda. Sho, chi chakaitika. Wakauraya. Kanonga nezotirondedzera zvizere pane zvese zvakaitika. Pane zvakaitika tichizopara mhosva iyi ndaishanda ndichikoko ndiri kunzvimbo yekusvisha vanhu. Okay. Saka zvakadaro ndakaenda kunochera mugodhi unonzi sadhumai. Unonzi? Sadhumai. Oe. Saka mugodhi uyu hatisingapindi zvazvo pamutemo, taipinda zviri illegal. Saka ndine vamwe vandakava navo varimo pasi pemugodhi. Saka pandakasvika ndakasvika tikavhiringidzana navo. Muri pasi pemugodhi pakushanda. Maivhiringidzana nei? Kuti panguva yatakandosvika isusu pasi pemugodhi ndine vamwe vangu vandaishanda navo. Takanowana pane vamwe vangu vachishanda vari patunoti pabhodhi panenge pari bhandi racho. Saka panguva iyoyo ndopandakanosvika chibvunza chiti pana nani vari kuchera. Vanhu vaivaya vakabva varatidza kuti vatya isusu. Kusvika kwataita vakabva vangoti hatisiripo tagara tatopedza kuchera. Vakati aoraiti tatouyawo. Zvikanzi hachitocherai patiwo maratidzirawo vairatidza zvivanga vasina kupedza. Saka panguva yaitika izvi ini ndindaya kumberi ndichitotaura navo. Saka ivo vakangobva vangomakawo ini. Okay. Saka patakanochera isusu takanochera uri musi weFriday. Musi weSaturday tichibva tabuda pasi pemugodhi. Ini matomba aya ndina kumagaisira kushavari ndakabva ndaenda nawo kuvhenigati kumberiyo. Ndokwandakanosvika ndichigaisira matomba angu. Ndiri ikoko ndopandakazosangana nevakomana vaivaya. But panguva iyi ndanga ndiri wani. Kumberengwa kunonzi kuvhenigati. But panguva iyi ndanga ndiri wani pandakanosangana navarume ava. Saka ndakatosangana navo ndatopedza kugaisa matomba angu ndatova nemari yangu mugomo. Ndakutogaya kutoti handa kuda kudzokera kushavari. Panguva iyo ndiyo ndakanosangana navo ndichibva pane rimwe bhawa rinonzi repagreenhouse. Ndachibva ndichiti waifunga kuti vakangwara tasangana. Ndikati ko ndakaita sei naipoizi. Zvikanzi yaukaita iyayo haitoiti. Nhasi ukasafa uri kuuraya mumwe wedu. Pakati abho panguva yakaitika izvozvo ndaitobva kutenga masupu angu. Chibva ndatongonosvika ndichisiya masuku andandinawo mafesi andandinawo kati aboizi ndakuenda kutaura. Ndakabva ndatobata foni kangu ndibva ndatodzokera kutaura. Nguva dzanzi dzatopera kwatova kutoita kumanheru. Ndabva ndangosvika kumba ndichikanda secho pasi nekuti pane imwe shamwari yangu yaiga ndifonera. Chibva ndichiti hama uya kumandava. Chibva ndati hambo. Ndakabva ndaenda kumandava. Ndichisvika kumandava zuva iri ndaidzwa kuti ndakangoneta neta. Chibva ndati shamwari nandisi kuda doro ndoda kungoti 2 minutes ndobva ndaenda pajeni handina mari. Zvikanzi amaya mira ndimbokutengera hwari. Ndati hapo ndakabva ndanopinda mubhawa rimwe rinonzi rekwamari. Ndichinopinda mubhawa imomo ndobva ndakanosvika ndichigara neshamwari iyayo. Chibva tatanga kutomwa ichichi anenge akanditengera zve3 mapainzi. Chibva ndati shamwari rega ndimbobuda panze apa ndimbotsvaga fodyo. Pataime yandakabuda panze ndichinotsvaga fodyo ndakasvika pana vamwe homes vaitengesa vari pavo vanonzi maisaro vaigara vanotondiziva. But ndipanze vanhu vandizivi nezita rekuti Wellington. Vanoziva nezita rekuti weza weza wezhira. Saka munhu wese anonditi weza weza vanonditi wezhira. Saka panguva iyoyo yandakanobuda panze ndakabva ndasvika pana madza vanonzi maisaro ndikati maisaro ndipewo fodya neizvi zvikangamo hama zvamuri kupisa apa ndipe nzenyu. Vaibva vatoti weza ungauripi mazuva ano. Kati amai ndandiri kubasa. Zvikanzi oraiti zvatava kuita panapa chimbotengerawo dhiringi pandavapa $5. Ndikati chiri pai fodya yedhora neizvi zvedhora chenji yasara motenga dhiringi.
semunhu angatomwa bandaingova ndakapizuka ndakatubva ndatobva pana maisarwara ndakudzokera mbava ndakabata bepa rekaki rangari nezvikangamwe hama zviya nedoro uku ndakabata foni ndakaruma foni maisarwara vakabva vandishedzera ndofunga ndatofamba zvetwendi akuita zobva kwavo vaibva vanditi ahwezva wakutemewa saka patime yandakanocheuka ndakanoona kune munhu angari kumashure kwangu angakabata bepa saka patime iyoyo handizivi kuti chii chakaitika tese takabva tadonha pasi nemunhu uyoaosvikapatosvika pamasteps ndandatosvika pamasteps pokuti ndinodai saka takabva tadonha tese pasi pasaidhi panga paine dhiramu ranga rimwe rimisi wamarara so patime iyoyo yatakatodonha pasi ndakabva ndatoona inge asina kudhaka ndakabva ndaona vamwe vapana to vachitouya futi vakatakura mabhemba varo inda ndagara ndine bhemba rangu panguva iyoyo necolombia yangu yandanga ndirara ndakabva ndabudisa rangu mubhemba pataime yakanouya to vapana vayavo ndakabva ndanotema wani wachiona pamhanza apa ndo pakadonha pasi umwe chito haana kuzosvika akabva adzokera kumashure pataime iyoyo ndotaime yandakadzoka pane uyo anga ari padhoo ndopandakaona kuti uyu ndakadzoka kutosvererera bhemba kuti anhunge futi amuka bhozi anga akadhakwa darika inini pataime iyoyo neya ndakasvika ichimutsika ruoko vakabata chibhemba kuyaku ndopandakati uri kuita sei munhu uye achibva ati sori sori vanhu vanga varipo vamwe vachibva kuti ndakabva ndaona kuti munhu regai ndimubaya chi uda kumubaya musana ndakabva ndatora colombia ndaa ndinayo ndichida kumubaya musana but panguva yandakukwatisa kumubaya musana aichiridika so aidzvenga dzvenga saka pataime yandakanodai necolombia rakabva raenda colombia rese pakutozoribvisa ndakatozoita rokutsia rakapinda rese rakapinda rese bhozi pandakazoonawo bepa rapadhokta raitaura kuti rakanoora mwoyo mukati bhokozi yanga akavatarisira ndiri kwaraiti saka pandakazomubaya ndakamubaya pasaidi ndichibva raenda rese pandakaribvisa ndakatoita zvokutsika bhozi raitoramba ndichibva ndadzokera mbava ndichitonoudza vakomana chitoti bhozi panze pandandiri papa ndori nehonda but zvese izvi vamwe vangu vakaotanga kurova vamwe vanhu vangu vasina mhosva but zvinhu zvanga zvatoitika kuti ndokusungwa kwakaita ndo masungirwo atakazoita saka ndimi mabhemba tinongonzwa mabhemba anourayiwa kana ipapo ndaisingatodiwo zvangu but zvakangoitika remisteki haminoti chii chaamari misteki yekutema munhu nebhemba kouyu wawakatema pamhanza ana uyu haana kufa akangokuvara mbichana angokuvara mbichana saka unoti chii nemhosva yakwapara orit wakazosungwa sei pakabva pauya mapurisa mapurisa haana kuuya ipapo ndakatobva ipapo ndichibva ndatoenda kunonzi kumaglazi kunogara umwe sisipureni wangu nesi pawhite hospital saka ndakabva ndaenda ikoko ndichibva ndanorara ndangosvika ndichivhura dhoo mudhani ndichibva ndarara vatiyo vangu vari kubasa vangu vari panaiti vakabva vanouya kumazokuma 6 makuseni vakatowana ndakarara pasofa vakatoti kudhakwa kakubhuti ndikati enda ndakadhakwa zvinonzi muchakuvadziwa seumwe munhu watakaona atoendeswa kublawayo kuchipatara apa ndiye munhu wakabata but ii panguva idzodzo handina kuzvifunga chinhu chandakangomuka ndangoti chimuka ndichizvitarisa ndibva ndaona ndakazara u vandatoti rega ndiende kumba chibva ndatoti asi tireni matosvika ndakubaya ndichazodzoka masikati zvikanzi orit pataime yandakaenda kumba ndotaime yandakafonerwa nomwe mufesi wangu achinditi munhu uye ari kunzi afa chibva ndati zvikanzi chibva ndasvika kudheni chibva ndatoti mudzimai wangu mai arongedza tinde kwachivi kwana kuu chibva tatorongedza rongedza chibva ndatotura tesi chibva tatoenda kwachivi tirodhikinda kwachivi chibva ndafonerwa futi noumwe zvikanzi asati afa mupenyu chibva ndati orit but panguva iyoyo manje takabva ndasvika kwachivi chibva ndanoita 2 days ndaenda kutoenda kusouth africa ipapo bhozi ndo kwandaimbogara nguva yese andatoti panda kutoenda kusouth africa mhosva yemahwani but panguva iyoyo ndakabva ndagaya mamwe matombo angu anga ane mari andandasiya kushavani ndati pandishi yangu yematombo iyaya ndasiya iya mari yarigona kutondisevha futi kumeyo ndakandidzokere ndotora pandishi yangu ndigige matombo ndakabva ndadzokera kushavani ndichinodzokera kushavani ndakanosvika zveshuva ndikatora matombo angu ndikandomagiga ndichigiga pane migirlfriend yangu yandaiwirirana nayo yaitengesa munonzi mufauko chibva ndati zviti kuti ndiindesina kuona munhu
ndingandiende ndichimusira $50 ndatore passport agozoteera South Africa. But by the time I got to see Papa, this is why I papa and I got to take one of my way. Because I got to sang and moon of Zagan to you. My said, Dinda Pesan and our Baruku Boons are Chagas tonight. I got Amma and Dana now. Ah, this is why Pangua, I got to farm, but I got to Moscow Kingdom shop. We are going to take something. Chipanda to Tam, Samar. I got a gentleman, you know, to raise a papa and get our meter. Chapadam Sira Mari, Chipana to trap us for the one and just a funeral to Taurus, Consora, to Pandaka. But by time and never vapor, Master Jera Sarachi's daughter, I'm coming up a ban. The Rapanda, Pampa distance, the Gariban, it's all. Up and that you know, she can't that Muskans to Pira Street of Soul. But Pangway and the Gazus come back to my living truth, you see, but and then it and but that are going to rar to the Sitaman one. But time and never can she rar. Sister, I don't want to talk about the magic eyes. Scan away. Magic eyes, I had to tear a mushroom, ma'am. So I can put them and I'm going to see Gantira, as you sure. Mojaga to Zushi, a Padus in the road. Yagato, Nagato is very poor, as you get out in Samuka, in the area, Mamni Finas. Yama then go to see Papa Finas, Papa News. Sarapatem, Papa Rufuna, but I motor every window. Yakatusuka, I am Puka, but tell me you are a two seeker. A way to Fabo, I should do Jamba. Pose in any Guayagazo, Chaka Kunoka, Padua, and Noka Paduri in Bandanagara, but to look up from afar. I see Dakatun Zotanimuna Noka, but Pagata you. I want to die out to Tiswana, but in the Patem and Agamuka, Stunger and Pama Pranga, it also. You're not ah, but the Pagasaravan. That is not to pick a sheet in the upper Nango Mukanagada. Chipanda to Buddha and Chipanda Mirapato, Chipanda to Zapato, Gato, Chipanda for Rachipanda to Seri Wim. She got to Seri Wim, but no one am supporting Arabata and JK. I battery room being at 20 Garapas, but for time you, Nagaramba Gar. Napanata and Gar. Chipanda change direction. If you change direction, Chipanda will have to put it in my foot. I'm going to put it in my foot. I'm going to put it in my foot. I'm going to put it in my foot. But by the time you know this is not power, man. I'm going to go to the road. Do Pandaga Zushika, Mumtiga Zagashika, and the Tuduna. Achipa Chipanda Muka. I did not want to grow up to Gandara Zuna for 2 hours. I was going to take village in Zinapa. Pagua Chibandam Pidigura, Chibandam Rua Fighter, and this year. Tell me I got on this year, and she got to do nice. I got Bandano cow, I put in the more children. Talk about over the gutters. Saka Wagapo, I'm doing what I just said. Ah, Tonga 20 years. Eh, Saka. Am I vaping you? My boy, Penny, my bearing, what is she? Ah, Babiriki and Dapura and Diva did what a part. Dapura Bishawa, my in Babong Wal Bab, no Zimbere, Baba Funis. Do Nababong, but in that Tumbusu was over at Bo, we are going to go. Scanna go to my Mapanoma or Welsh. Eh, I pull my one way. Baruku Yoksu, Dona, but I'm going to do a message to 27. Oh, Wang Omkat, never Namkat and Oxway. But Mukadza Gazombo, also one. Eh, I'm boy. What a good girlfriend, eh? Yeah. Anyway, true down go pretend I'm Wellington, can all tip up, put it into a yaka once I'm going to get a white up. All right. What's wrong? Behind bars, it's only rapper.